nyaya 2030 iya yakora muto iko zvinezvi yatengwa nakuda Tagwirei uyo ari kunzi ndiye ari kuda kuita successor wa president Idi Mnangagwa. Muri yeZimbabwe kana muchinge matondoona panapa ndiri one zimonya rinosumudza ZANU-PF nenzeve kudai so ndo pandairoera pasi kuiti bunda ende kana zvichinge zvakubohwa ayo handityi kudheni kwako nekuti inini ndinenge chiziva kuti kana ukatofananawo neni uchiziva kuti unodedzera kuti pasi navo vese. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikani isvotwe ibroke right. Nyaya iri panapa ikamira kadai so kuda Tagwirei ari kunzi ari kuda kupindira nyaya yawo akutoimba 2030 in fact Mnangagwa achitonga zvavo but iyo vamwe vari kuti aiwa ka 2030 anoziva kuti Tagwirei achitonga because vanhu vazhinji vari kutaura mumasecles epolitics idzi vari kuti aiwa kava Mnangagwa tikada vatarisa is not fit kuti angasvika 2030 makatovatarisa age wise chaizvo zvisina kuti chii kana kuti chii but muri yeZimbabwe inini ndiri pano nhasi kuti ndimbobvura vamwe vanhu ndine zvandiroda kukuratidzai because a lot is happening right now in Zimbabwe. Kune vaimbi vakawanda vapfana vave kushandiswa neZANU-PF. I don't know kuti vari kuda kushandira kupuwa mota kana kuti vada kuita sei. Ndaona zvinhu zvichiitwa naKonangale panapa. So I'm going to call them ndichitaura navo panapa mumbozvinzwira pachanakidza but ndisati ndatanga kubata vanhu ivavo because ndoziva kuti ndounozoshaya nguva yekukuzivisai. Kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako obva wavhurirwa FNB business account zvaizi bata Owen weeducation research. Zvinhu izvi zviri nyore nyore hatidi zvinhu zvekuti mangwana muzosara makuti ko inini ndiri kuswera ndichikumbira mabank account uchivharirwa because muZimbabwe akaita chinhu akaona kuti hauna anokuganzira nguva yekuswera uchivharirwa yakapera ende maproblems iwayo takatomasova kudhara. So fonera Owen akuvhurira FNB business account okuregistera company usina work permit kana study permit chinongodiwa chete kutora nhamba dzake obva wazongomutumira madetails acha kuti utumire ipapo wotoitirwa uri kwauri ikoko. Price yacho yakachipa zvekuti kana uchinge watoitirwa ipapo apa mangwana unozonitenda unogona kuzonitengerawo kana madrinks. Gadzira idziwe futi tonga ikusvika pa2040 nekuti sanondecha vaMnangagwa ndakachila hangu ipapo nini ndichinakirwa. Chinhu chandakuona chakunetsa panapa yanyaya yenzara and izvo so ndamene kuti zvinhu zvacho tinonyanzoita zvekuzvifambisa sei. KuZimbabwe iko zvinezvi vapana vechidiki youngsters vabhizi kungoimba vachipraisa Mnangagwa which is something chanditori against. Why ndiri kudaro? Because vana vechidiki havafaniri kuenda kunopfugamira mapolitician vachida kutsvaga maopportunities ekuti vazobudirira. It's very wrong. Mapoliticians ndo vanofanira kuuya vachitotaura nemayouths vachitofanira kutogodabana kumayouths vachichemera support vachichemera ma-ideas but kuZimbabwe it's more like a vice versa. Nhasi ndiri kusangana nenyaya panapa pane mufana mwana ungoimba hanzi ndonzi Konangale something I don't know kuti vakunyatsoimba chii chavari kuimba zvavari kutaura mazuva ano vari kungotamba vari kungoimba vachinopraisa ningirikini nenyaya dzeningirikini idzodzi. So inini mira ndimbotraya kuda kunzwisisa kuti chii chiri kunyatsoitika pane vakomana ivavavo because it's something that is unacceptable. Hatikwanise kuti tisekerere vapfana vechidiki vachiimba zvinhu zvakadai so izvi. Timboona kuti vanodaira foni rana Konangale vacho toda kunyatsonzwisisa what are they doing exactly and why are they doing this nonsense zekuda kuswera vachiimba tabablas. Okay, uyo asi kudaira foni because ini ndingori munhu wekuti ndinoda kuti gaga tototaurirana maZimbabweans vachitonzwa ndotofonera chero wakavharirwa chero uri pai wotongogara utongozikanwa kuti kune ningirikiri kunetsa poita kamungamupana futi I think ndaplaya masongs aya ese kuti mubva mangoona zvinhu zvacho zviri kuitika. Ndanyazonzwisisa kuti why are they singing zvimasongs zvekupenga izvo zvizvi zvachinopraisa munhu panyaya yacho ipapapa. Ngatimboona kuti uyu anodaira futi here mufano because hatingarambe tichitoitiswa zvinhu zvakadai so izvozvizvi. Hello paKulen TV. Okay. Yeah, ndi Vonero. Yeah, it's Vonny, yeah. Indian. All right. Yeah, ukutaura na Kulen Kulen TV. Kulen TV. Ndabona mu comment section. Yeah. Ndatoti nditere because ndanga ndichifamba ndichiona ma streets ndaona une song wangu uchimba uchiti trabablas whatever. Alright. Yeah. Nayo.
Bože kuti it's a nice song munoimba munogona kuimba vapfana vechidiki zvakanaka but inini I'm against nyaya yekuti maybe ndoda kunyatsonzwisisa because kuziva kunosiyana. Imimi maakuzoimba muchiida kusimbisa Mnangagwa pakuita sei panyaya yeTrabulous ye? No, inini ende ukatasa comment section ndakupindura zvakanyatsonaka ndakuzozvoni isusu handi paitwa chakanaka tinoona handi zvinhu zvisati zvamboitwa zvikaitwa isusu sevaimba hatifanire kuramba takanyarara handi tifanire kusvitsa shoko torumbidza pane mabasa akanaka pane zvakaita sei. So iwewe nematauro anga uchiita ndiudze point yauri kubva nayo iwewe. In point yangu ndeyekuti ndikuona unge muri kuita kakuleka exposure because imimi you are praising that man for building that thing. Chekutanga unozviziva kuti haisi mari yekumba kwake yakashandiswa pepe. Yeah, I agree with you, but ndikuti brain dzakashandiswa pepe handi ndedzake, he is the leader and yeah kuita kuti izvozvo zvacho zviitike handi. How do you know kuti brain dzakashanda ndedzake? Because ini ndakanzwa ana Walter Muzembi nerimwe team riripo nakasukwira vachitaura kuti zvoni even ndo vanga vadrafta chinhu chiya vachiri before vasati vadzingwa pamadheza RG Mugabe pepe. So it was a plan yanga yasara iri mustatus kudhara uyo ari kunzi akasvika achita achingokontinya nemaplans egovernment. So how do you know kuti ndiye brain dzakewo? Right. Zanda kuchitaura handi, I'm not taking sides, I'm not doing anything right now. But iwewe toti kulienda handi waita chinhu wagumira paroad ini ndozouya handi iwewe chakutaza kuti ubuditse chinhu ichocho you have your reasons. Inini ndikazouya ndinoona dai chinhu ichi is a masterpiece ngachiitwe ndikatoti chiitwe handi whether iwewe wakaita papo ukagumira papa handi izvozvo zvazvako wakaregere kuzvita panguva yako handi ini ndazouya ndazoita. So you cannot find me kuzonaiwa chinhu ichi ibheni dzana nhingi dzanga dzambodai. No, it's my reign. Ndini ndazozviita panguva yangu. Panguva yako wakaita zvako ende ndo point yandiri kuzama kukudza. You can mention other people handi but ndiri kukunzwa. Right. So mentioning other names is not useful right now. It's not useful right now. Right? Very not Hold on. Hello. Yes, hold on. Got something in the Bible. Listen. You can't mention Mnangagwa and Bible in the same sentence, please. On the same sentence, you can't do that. I want to mention Mnangagwa in the same sentence in the Bible. Please. Vanobva kunani? Saka muri kuti vanobva kunani makazvitarisa? Saka mufeso yako kunhingirikini kunational sports kwakanonzi aitwa inauguration paya achinonhingina makatoona mufananidzo waMwari mune picture raMwari rachimugadza paya because akasainiswa namalaba ka. No, you find kuti Mwari havasi munhu anofamba pasi handi. God is spiritual. Mwari ndo vanokontrola zvese, even you. Mwari ndo vatori your creator and ndo vanenge vakatoti uyu achadai and ukadzokera muBhayibheri Judas Iscariot zvazvakatonyorwa mumagwaro kuti achadai and but issue yedu ini ndiri kuedza kutaura kuti panyaya yedu yatiri kutaurirana ikai tikapinza Mwari makuti manipulator. Mwari ndo vanoziva kuti Zimbabwe yakabve vanenge vaitozviziva kuti Zimbabwe ichange iri mumaoko evarungu ichabva mumaoko evarungu oya maoko evatema yozotungamirirwa nanhingi nevamwe vatungamiriri vasati vauya Mwari vapeta sei vari kutozviziva. So iwewe haungati akagadzirwa naMwari here. Mwari ndo mambo wemadzimambo. Aiwa, listen to my point. Andikuramba kuti Mwari ndimambo wemadzimambo inini ukunzwisisa. But ndikutaura kuti mimi you can't mention Mwari na Mnangagwa in same sentence. Ndimwari upe mudhara pamwe pane tumwe tumwari tukutaurwa. That man we are talking about where inini this one ndakaita ndichingo praise utungamiriri uripo handi uramba uchiita zvakanaka sezvatiri kungoona handi but pakabiwa mari kapaya pakabiwa mari kapaya istep here yes that's what I'm saying. Aiwa iwe inzwa
Listen. I know. I understand Zotora. Do you know that if you go to South Africa, the 400 my interchanges, I did it. But imimi makatombaka 188 million. Yeah? Akava in the same period here, kuti paka win independence. South Africa ndezo South Africa zemu Zimbabwe ndezo Zimbabwe tapedza ayewa but yakadura ka yakadura. Do you know about the next project? Nderipi racho roro pa Manchester pa Pepsa ichi project racho yakutotangwa ukadarika so uchenda kutown uchenda na Simon Mazoroze izvezi kutori nemishini iri kutoshanda izvezi pari kutocherwa pari kutogadzirwa varagadzira chi isusu tikuti nyika inova ndo kutovakika kwenyika ndikuzibvuma andisa against evil. Listen, andisa against evil. Inini I'm against the idea yekuti mimi munobva manongedzera moti ndimnangagwa kaningira because pa interchange here it was 42 million per first quotation yakaitwa ende yakaitwa ku South Africa that quotation yobva yasvika yaku 88 million ndopa tuwedza kutaura kuti pamwe pacho kamunofana kuita hasha kuti ayoka ma interchange yakanaka ukapfura patra bablas. I know that place kubva kudhara inini I know that place Trabablas panga pakashata paitika ka development and skuramba but the fact yeah kwa kutoisa zita kuti Trabablas iko kwakusi kutojairira vanhu futi ndo ma issues kunaka kupi kwanotaura iyo because you are lacking exposure. It's a good thing at skuramba but not to the extent yamukuzozviimagine. Yeah aiwa ina ndisiri ndakaisa kaini ina ndisiri ndakaivaka aiwa zvishande zvichidaro. Listen, let me tell you something. We are so proud. Uchifamba manheru unoyatsonakirwa dayo hapana zvinhu zvingaitwa zvikatamba zvichiitika aiwa kusvika 2030 ka ateta baba ateta naka baba aiwa 2030 achesvika kupi 2030 aiwa we need new leaders iwe 2030 by 2030 nyika inenge yabroka. Do you know that nema 88 million ikabetra pepe interchange ikavakwa nema 88 million zvichingoenda nyika yacho inosara ine mariko. Budget yenyika shamwari panenge zvinhu zvese izvozvo zvezikanwa shamwari siya nyika iranwe maranirwo airi kuitwa aiwa hapana maranirwo airi kumboitwa akanaka apa unokwanisa kuonanga unokwanisa kuirana kaburipi usati waenda panyanga kuti zonaiwa me I can do better ndipei ngava ndipei ndipinde monota ndandirane mushere they know me very well kuti ndochimhanyachi iwe do you know kuti even vakomana vesananigirini vaya vatunongeti we know better leaders kuti ninga ari better than uyu tozviziva kwete kumirira kuudzwa those guys hapana kana chinja vamboita tari iwe akutosvika pakutobva chichaita. What makes you so sure kuti vese vari musoro mako right now kuti uyu is a better leader ningi is a better leader unoziva sei vakambolida kupi koye paakalidha pacho anga akambolidha kupi andakangopinda nekuti angane kutolidha kudaro nekuti hatingati kulidha reka kuti kungotangane kutodzvanya gentlemen muri kucomplicata zvinhu zvingatongondekana hapana paya hapatombo padapinda mukuru handi next election akawina the following akawina kupi akawina kupi une proof here kuti akawina iwo ayo proof yakazara baba yeyi ipi yacho ipi zvechimonya izvozvo zvipi chimonya chipi guys ayo aimonya murume iwo murume aimonya mira muballot box ndo munotaura kuti aiwa ningi ndiye mutungamiriri wenyika ndona kwazvinobva izvo iwo wakavhota wakamuvhoterere I voted. Munonyepa tone proof yekuti wakamuvhotera munotozviziva imimi you guys you know very well kuti hapana that guy aiwa hapana sina dhiri pepe shamwari iwewe kana une zviri musoro mako zvaunosapota iwewe pachezvako ndosapota nyika ndosapota mazimbabweans it's your choice honey
You support Munoda, Honda title leader. But the majority, but you one got in Ningi, then boy and 10 voting Ningi, Andy. Watch you and dog which go quite you. Don't let us just what in Ningi, dear qualifier. You do Zogana. Alright, sharp. Do 5 reasons and that we're about Mnangagwa 2030. So tell me 5 reasons, is it? No. I'm not going to give you that because iwewe handi wafona pafoni pangu uchindifunza about song ndakaimba ndikakutsana ngorera handi but inini ndikutsana kuti iwewe unozviri musoro mako handi musoro mako mukutodziya because iwe listen inzwa song iyo iri kunakidza ndanakidzwa nesong but ndarwadziwa nemashoko ari musong ndosaka ndatofona kuti nditotaura newe ipapapa tichiti vanhu vechidiki mapindurwa neimimi song iri kunakidza, it's a good song but how can you sing uchipraisa munhu akashata kudaro ndopandira against ipapa rivene vayo but iwo vati rivene vayo uri kuedza kuti that man ndiye muridzi wezimbabwe rewo. That's too wrong. It's too Zimbabweans. Just no ivaka. Aiwa, kwete kuti inovakwa nemunhu wanika imokati perwa inovakwa nevene vayo saka uedza kuti nyika ndiye Mnangagwa nevana vake here. Vene vayo mazimbabweans ndosaka ndikuzva kuti mazimbabweans iwe uri kutaura shona zviri fluent you are Zimbabwean iwewe uri kutotilekesa kutoti titokwana pakavaka nyika because you are busy sending critics you're criticizing the government you're criticizing zviri pachena kuti aiwa mari yapanoshanda apa mari yakawandisa tosvikepi aiwa saka toregedza kutaura kuti mari yashandiswa yakawandisa kuchi tikutoenda because do you know kuti vatanga kugadzira marodhi ndisi takakonzeresa munhu ari kutumidza mazita. Let me tell you something. Toramba tichamachinja mazita aya because isu patiri kupinda neThird Republic patiri kungosvika tichipinda tieta kutochinja mazita ese hazvirambidzwe. Ipi yacho social media ipi yautaurewo ipi vanhu vari kufarira kusaidi kupi social media ipi yacho yautaurewo saka aiwa pana uri kufara pasocial media ayo unonyamba kupi inini nditori mumwe munhu ndati ina handisi kufara nei ina handisi kufara sei ndikufarira kuigona kuimba kwako handisi kufarira zvongo uchiimba musong iyoyo nini. Yeah, that one is your personal issue. Ndikuti iwo wagona kuimba but watadza zvekuimba wakagona kuimba watadza mashoko chidaiwo mangochinjirudza mashoko mbijana. It was a good song. Muri kupraisa nyika yenyu mukutaura zvinhu zvakanaka pamusoro penyika kuzopinza munhu kuti ningi manje ndopa ndaita against ipapo kuti aiwa hachisi chinhu chema-individuals ichi chinhu chenyika ka. Yeah, but chero tikati nyika ine mutungamiriri. Ina mutungamiriri. Vatungamiriri inga vanotaura kuti vatongi. Ndozvotaurwa history heritage kuti panguva yaningi pakaitike chakati nechakati. So iwe ukati ndezvenyika baba panguva yani munguva yani iwe ambotaura kazonaro chinhu ichi chakabva munguva yaningi izvozvo kungoitika izvozvo pangu munguva yaningi watumidza zita mwani Robert International Airport iri kwe yakatumidza zita ingwani zvizvo vanenge vachiita zvekuzvo kana kutoibvisa zita reraito chahayo baba tikakupai nyika kuti muiranye baba munoswera maota baba handiuondeswe nenyika iyi vari kutoramba kundipa inga ndakati ndipei kana vachida wani iwe ndakati ndipei toni kurana nyika masimoayo bos ndinangoona kuti apa basi right apa pane boa
Mira nyika kwakasiyana nekunzi babamba mako ndozvaunofana zvakafanana chichakasiyana ipapo apa ukufananidza nyika nemba mako maunonzi titi izve ayo alright inzwa mira ndikuudze kuti zvakafanana uone panonhikirikini unosvika watarisa kuti munhu aimba make mune order here makarongeka here zvakasvika ukatoona munhu achitadza kutotonga imba yake munhu haafana kutotonga nyika saka vamwe vacho hatidi kutozotaura nezvinoitika kudzimba dzavo zvino zvamune musingazive munhu unoti kungatozovhunduka kuti kuti zvakubudawo papi futi seizvi but ndokaongata kuti zvakasiyana nemba ka ayo iyo ndoongotanga nyaya kuti zvakasiyana nemba ndokutosiyana kwacho aiwa imimi ndati munofanira kuziva kuti paya pakabiwa mari imwe paya kuti mwari vanotuma munhu atori nemaissues ake wosiya chaiye baba imimi mungatara zvamwari muchisaidhira Mnangagwa here ndopandikuita nharo nemi zvekuti life yemunhu kwaakabva nekwakaita sei azvinei naye musasaidhire murume uyauya ndati musasaidhire murume uyauya angari madifferent backgrounds and but vakanzaiwa imimi chiuyai kuno ndokutosiyana kwazvatoita vaMnangagwa vakasarudzwa kunzi ava uyai mutunge nyika nani vari kuitunga vakasarudzwa nani zvekuti nevanhu vekupi majority mazimbabwens iyo vanhu vekupi kozve kungomuka vangoti kuzumba ndahwina kuvadi kuzviti ndahwina muharare me muharare vakadi kuti ndahwina baba iyo ndozvona aiwa but zvimwe zvinhu bvuma iyo ndoyahomoke yenyu handi hamene kwamunosangana kwamunonoudzana muri mumakorido handi muchiudzana ikoko kuudzana nani hatina todzana tomaudza feya isusu unoziva tinotosvika tichitotaurira navo feya and they are open for that vachiti huyai taurirana nyaya dzenyu. Okay, I'm not that much into all that stuff. I'm a musician. Those are no. Okay, tell us about your music. Tell us about your music because I'm not happy nenyaya ndikegini ndati unogona kuimba asi wewe watadza zvekuimba zvacho mashoko ndo awatadza ndo pandandisana newe nharo papa. Anyway, tell us about your music. About my music? Yeah. Okay. Yeah, nagarwa ni flu. When the time in when the movie. But about my music, I'm a musician, Andy. I do different types of genres, Andy. I do a lot. Yeah, I was just caught up in the moment, like let me just sing. But I do music, just general music. I sing about the struggle, the happiness, the love, the heartbreaks. Those are little music. Struggle? What kind of struggle? I'm not even. Like, you know, it's life. Like, you know, my situations. You can be heartbroken. You can be struggling with your mindset, with your, you know, with the ZANU-PF. Who can be struggling with ZANU-PF, right? No. That's not it, my brother. Anyway, I will talk about you. It's okay, Taura. It's about my music. So that's what I do. Okay, mostly I do love songs. toiwana papi, you know, sometimes tinenge tatosangana for a reason. I don't know chichaitika ndichingo scroll pa YouTube papapo ndasangana nini. Tonyazoiwana papi isusu. It's for a reason. Maybe one day I will pamojazondibato maybe rimwe mazuva mwangu. Patakataura pera wakatondonesa this and that. Ayo, ina ndachandooneswa kuti munhu anenge achisimbisa Mnangagwa. Indiudze panooneka music yako. That's all. It's fine. Maybe it's just waro ane song yangu watona zvikutokuitira. Ndingatonatsvaga masong ako ndatobvuma wani. Unoimba voice zvese hapana chete tingatomboramba. Unoimba but isusu tangoramba zvongochiimba zvacho. Tomaona papi masong aya. Aiwa, zvanandichimba it's my choice. My music ndosaka ndichinzi artist. I create. It's art. Toiwana papi. Sawati music toiwana papi. 20 minutes dzechirongwa dzanga dzakwanadzo. Okay, it's fine. My YouTube, it's Mambo Vonny TV. You can just type that. Always search Mambo Vonny TV. Panobodas on one. I do a lot of things. You know, okay. I my games on social media, and you know there's one this on social media. But I'm an artist. Okay. What about Facebook? Yeah, that's right.
What about Facebook? It's Mambo Vonny again. Okay. Mambo Vonny. Mambo Vonny. Okay. Ndapa ngoma platforms onwanika. Yeah, on audio mic, Spotify, you can just search me. But I always am Zimbabwe medu. Van Magawandra uchi ku YouTube. All right. Thanks.